Lord, tell them what is school. I'm going to sound it just an again. And you told what I'm going to say. The balance is not mine. Lord, tell them what is school. Amen. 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 First Kings, Mazimambo, Ekutanga, First Kings, chapter 1. Mwana watu wani yashamanira nasi. Pamusoro poumwe mweya wandoa ditsure uye tigone kurayira uri kiribata pakati pedu. Mweya wokushandiswa kana kuitiswa. In life munhu unouya aine chinangwa chaakaudzwa naMwari panyika yatinoti destiny yake. But unosvika panyika vakazara zvinenge zvichirongwa nevamwe vanhu to the extent yekuti you forget kana kuti unogona kudzimaidzwa ukaregera kumhanya your race. Ukamhanyiswa resi dzevamwe nekuita zvinhu zvevamwe vanhu muupenyu. At the end, unosvika mukufa usina chako chawakachibva nekuita nekuda kwethat spirit. So tell ndiverenge from the book of 1 Kings chapter 1. Now King David was old and advanced in years, and they put covers on him, but he could not get warm. Therefore, his servants said to him, "Let a young woman, a virgin, be sought over my lord the king, that she can stand before the king, and let her care for him, and let her lie in thy bosom, that our lord the king may be warm." So they sought for a lovely young girl from the territory of Israel, and found Abishag the Shunammite, brought her to the king. And the young woman was lovely, and she cared for the king and served him. But the king knew her not. Amen. Amen. Yaendeverenga ndemumwe musikana ainzi Abishag. Musikana uyu wakauya mupalasi mambo David. Kwete nereason yerelationship. Asi kuti nekuda kwekuti ane basa raanga awanirwa risinei nedestiny nefuture yake. Basa randaona sekunge yaiva espirit yekushandiswa. Why? Nokuti zvanzi mambo David anga akura akwegura asisagone kudya kudziya nemiri wake. Vanhu ndokubva vaunza magumbeze kuti agone kufuga. Nemagumbeze chaiwo haana kumitira zvakanaka, haana kudya kudziya. Ndokubva vazoronga zano rekuti toda kundotsvaka musikana angauye kuzogara nemi mambo, zvikuru sei pamunovata iye anenge ari mugumbeze iroro. Chikonzero chii chekuti mugonewo kudya kudziya. So ari kuuya kuti agoita basa regumbeze iye ari munhu. Ndaitarisira kuti varume vatsvake mamwe magumbeze ekuwedzera kuti David anzwe kudziya. But vakati aiwa tichaida zvekushandisa magumbeze, regai tinotsvaga munhu watichatora kuti agare mugumbeze ramunenge muri mambo, so that anogona kujenereta hiti munzwe kudziya nekuda kwemunhu iye. Havana kufunga kuisa moto, havana kufunga kuwedzera magumbeze, but vakafunga kutsvaga munhu angaite basa iroro. Munhu ari kutsvagwa, Bible rati she was a virgin, yaiva mhandara. Munhu akatsvagwa she was so lovely, munhu anga akatozvinakiro hwake, but ari musikana wechidiki. Zvichida ane future yake nezvaanoda kurongawo muupenyu, kana relationship yemunhu waaidana naye vane zvimiso tichazoroorana, but atsvagwa kuti adziise upenyu hwemunhu ari about to die. Iye ane a life to live, but he is serving somebody ari about to die. David akura akwegura atochembera at the point yekutoti about to die, but vanhu vanoti ngatitsvagei munhu wechidiki anouya kuzoseva
kwete nokuti ari kuuya kuzodanana namambo kana kuti anodiwa namambo. Vakamutsvaga haasi David, vakamutsvaga were the servants varanda vaDavid. So haana kuuya nokuti adiwa namambo, auya nokuti pane vanhu vafunga kumushandisa nyangwe asiri kudiwa. Munhu auya kuzova pedyo, close to the king, not because of relationship, asi nekuda kwekuti ane vari kuda kumushandisa kuti mambo vanzwe kudziya. Magumbeze ese atinofuga aya anotidziisa, but kana asakara tinongomarasa. So musikana wakauya kuzodziisa mambo zvisinei nelife yake, but achiprotecta life yemumwe mudhara achembera are about to die. Kureva kuti pana Abishai paiva nespirit yekuabuswa. Haana kuuya for anything else, but kuti azongoshandiswa kuti mumwe munhu angonzwawo kudziya. Havanei nekuti future yake yakadii, anozodawo kuroorwa. Why? Nokuti time yaakunoseva mambo David handizivi kuti chichatora makore mangani, but David uyo achatofa akura atochembera. But musikana uyu achazoda kuti David nyangwe afa obuda mupalasi, odawo kurarama semunhu anodawo kuroorwawo. But time iri kudyiwa, nguva iri kubiwa ndeyake. Destiny yake iri kufaitwa, but iri kufaitwa in a way yekuti anenge ari mupalasi, a good place, but musina a good reason concerning a life. Munhu aenda munzvimbo inoyemurwa kuti ari kugara namambo, but asina chinganakidze kuti chingamuitire zvakanaka mulife make. Kureva kuti in the sight of other people anenge hero, but in private life is failure. Vanhu vachimuona is celebrity, but iye pachake she is failing to celebrate life. Wake upenyu hauna kunaka, but auya munzvimbo yakanaka. So mweya wekuabhusa vanhu unoshanda nenzira dzakadaro kuti unoenda panzvimbo inenge ichiyemurwa nevanhu but pasina chako, uchitoremekedzwa uchibhirwa but pasina chauri kuvaka nekubhiuda muupenyu hwako. Tiri kurarama munguva yeabuse to an extent yekuti mukaona vanhu vakamba manight club mabhawari, iye nyakuvaka night club yacho haaswere imomo, haite pfungwe imomo. Kune vana vevamwe vanhu vanofanirwa kuswera ikoko, kune vanasikana vamwe vanhu vanoita nzenza dzinonogara ikoko. Vake vana haadi kuti vaswere kunight club, munhu akavaka night club haadi, but anoivakira vana vevamwe vanhu vanoziva kuti ava ndo vachaita mubharamo vaona kurifaya. Kune spirit yakarongera vanhu kuvafunza destiny yavo, but vachivarayirwa vari muzvinhu zvemumwe munhu. Muridzi webhawa haaite pfungwe kubhawa, anoziva kuti kune vamwe vanhu vachaita pfungwe ikoko vaakavakira bhawa iro. Vanhu vanosvika pakuronga zvinhu vachirongera kuparadza upenyu hwevamwe vanhu. Even munhu anotengesa madrugs haadi kuti vana vake varove madrugs iwayo. Ane vana vevamwe vanhu vaanoda kuti vaswere vachidhakwa nezvemadrugs izvozvo. Hakuna munhu ari mubhizinesi remadrugs anosaplaya vana vake, anosaplaya vana vevamwe vanhu. Kana akazi anotengesera vanhu vakuru, haatengesere hama dzake, anozviitira vamwe vanhu upenyu kuti upenyu hwamwe vanhu huparare. So munhu akasava nekuchenjera nekuoneswa naMweya Mutsvene kuti tinogona kurarama upenyu hwekuitiswa, vanhu vachitomeka. Nokuti muridzi weNight Club anopedzisira akutovaka dzimwe dzimba nekuda kwokuti kune vanhu vanopota vachirara ikoko, iye asikarara ikoko. Kuda kuti anoronga disaster, but mudisaster yake mune a bit of entertainment. Anoziva kuti kune vasikana vachauya vachapinda imo, kwete vana vake, kwete hama dzake, vana vevamwe vanhu. Kune vanhu vekuti vakafunga kuita zvimwe zvinhu vanotsvaga vana vevamwe vanhu vekushandisa. Kana zvaita vopa vana vavo mikana pazvinhu zvacho zvazoita. Panonzi apa pari kudiwa munhu anoita basa iri hautsvagwe, panoda munhu anoshandiswa
kuti mukana uzovhurika. Kana wavhurika akudiwe type yako kune vanotsvakwa. Life inodaro kuti tine vanhu vari kuitiswa vachitofungidzira kuti vane zvavari kuita muupenyu. Gore parinopera kana kuti paunozochembera unoshaya chaunogona kunongedzera cheupenyu hwako nemhuri yako, but unenge uchinongedzera zvawakaitira vamwe vanhu nemhuri dzavo. I'll give an example. Ndine shamwari yangu angari garden boy, gardener. So ndakamupa zano ndikati Bruno, basa rokushanda harina kuipa, chakaipa kufa uchiita basa iroro. Unotombidzwa zvakanaka. Kuti nguva ukasadzipasa kuti saka vari kushora basa chese chinokupa mari uchishanda muupenyu chakashoreka chinoitwa, asi kufa uchiita ichocho idera. So garden boy unoitwa, asi kufa uri garden boy ya choice. Why? Because une mukari saka shamwari yangu ndakagara naye pasi achiona kamari kashoma kaunotowana ingagara chibva watanga kunyorera wabva wakafoira nekudii ugone kuimprova life yavo. Paakandoudza vaanoshandira havana kuzvitambura zvakanaka, vakati ndana kufunda iye pane chaunoshaya iri pano, ipauri kushanda zvakanaka, ipauri tiri kubata zvakanaka. Vanonzwa kuti munhu anofanirwa kufa ari garden boy wedu, havanzwe kuti anofanirwa kusunungukawo woimprova life woita zvimwe zvinhu. Havadi. Why? Because vakarongera life yemwana mumwe munhu kuti ngaafire pano. Zvinosvika paextend yekuti washandira mumwe munhu anokuudza kuti ndakuda kuenda kana kuAmerica kana kuUK kuSouth Africa, but ndinatete vangu futi vari kuda kukomana mabasa kana kusikana mabasa. Iwe uripotoona sekuva unodiwa, but unopedzera waita hausipero wedzinza rese. Ndakamboshandira bamukuru wacho, ndikashandira tete wacho, apa ndinameni wacho, uchidada zvisina basa. Pauri pane mweya wekushandiswa, but unoona sekunge une kudiwa kuri kuitika. Shamwari yangu paakanotaura nevanhu vaanoshandira vakati ndakakufurira iye. Ina kuti kubata zvakanaka. Pane pamwe pekuti kumwe kubatwa zvakanaka kukuvadzwa. Ngwarira kumwe kubatwa zvakanaka kana usingazivi kuti zvinoguma nekupi. Ndinonzopa yambiro kuvanasikana kuti ukaona kukomana chidzamberi weekend unokugochesa kunokudii nonokudii, ukaziva plani yake ngekugocha iwewe. Anenge akatokalkuleta sakune zvakanaka zvaunoitirwa zvekuti unofanirwa kubhara kunoti Hebrews 11:24. When Moses grew up by faith, he refused. Akaramba kuitwa mwanasikana wa Faro. Achishinginoramba neintelligence by faith. Why? Because kuramba kuitwa mwanasikana wa Faro, kuramba kudokugare. Angagere kupalace wa Faro. But because zvakaramba. Why? Because zvairomba destiny yake. Yes, Papa. Zvainataka chinangwa chaakanzi naMwari wepanyika. Akauzwa panyika kutaburitsa vanhu nhamo, saka iye ndokubva aburitswa iye kuti atanga nekuburitsa vanhu. Kureva kuti mari makava nekukura, he grew up by faith. Panotodawo mweya waMwari nekukura kuti ugone kuziva kuti zvimwe zvandiri kuitirwa zvakanaka hazvina kunaka. Vanhu vakadzidziswa kuramba zvakaipa, vakuda kuti kudzidziswa kuramba zvimwe zvinhu zvakanaka zvine marisausi akaipa. Pane kumwe kudiwa kunopushwa nemweya yetsvina. Pane kudiwa waunofanira kuona kuti uku kudiwa hasi Mwari, hatisini ashaiti. Taiki kudiwa ndiwo zvakadai, usakune munhu anodiwa nevarume vevanhu chete. Pane kumwe kudiwa waunofanira kunotsona kuti ndisatani. Musikana unzi Abhishagi akaudzwa kuti chiuya ugare mupalasi. Ndokudarira akapembera kuti zvangu zvaita ndaanogara naKing David. Ngapa uri kuuya kuzoshandiswa. Yes, Papa. Uri kuuya kuzodziisa vamwe. Yes, Papa. Kwete kudziisa life yako.
Munasvika pakuchena musoro achinotaura kuti apa titakavaka zvakati, apa takavaka zvakati, apa tikaita zvakati. Chinobetsera chawakavakira family yako. Zvese kuchiitira vanhu, it's okay. But kushaya chawakaitirawo family yako neupenyu hwako, tasendera. Hauyi panyika kuzodziisa vanhu. Wako upenyu uchitonhora iwe uchidziisa vanhu. Future yake ichitonhora achidziisa vanhu. Vamwe vakadzi vakauya kuna David vakabereka vana. Yes, Papa. Aitova mukadzi wemunhu Bhetshiba. Yes. Akatorwa akauya akabereka Solomon. Yes, Papa. King. Vana yakauya ikabereka next king. Uyu virgin akauya azvikapera zvakadaro. Idera kuti unyakuzvibata ane self-discipline akanaka, but that she was a lovely girl, a virgin, but akauya kuzowestwa. But nobva kwauya vakatorwa kuvarume vevanhu vakabereka makings. Nasendera waziva nezvimwe zvinhu zvinoitika muupenyu hwako, because hakune change inouya muupenyu kana wagona kurwadziwa nesituation yausana. Dati kune mabasa ekuti unoita nokuti ndo starting point, but kufa uchiita basa iroro isaini yekuti hausi kustartawo upstairs. Hallelujah. I remember in Nats, my uncle, Kamukara 1 room, Shamanovita Form 1 to scan. Genetica. As Ufamakadar. One room we don't divide by the two. Yes, Baba. Nekumbes. This is not a convention that 2 rooms, 1 year in it, 2. Pesa kumbesi. Ufa kuchiita izvozvo. Idera. Amen. Zvinoitika unokutakira ipapo nemamire zvinhu. Asi endawo kuna Mwari wako kuti Mwari wangu apa panoda chenja. Abhishagi atsvagwa. Vanhu vamutsvaga vanongomunyepera kuti mambo anokuda. Vati uya tishu tiri kukuda. Zvine basa ratakuwanira. Nerimwe basa raunofanirwa kuziva kuti ndi Satani. Pfungwa dzevazhinji ndedzekuti dai ndaona basa naSatani ane mabasa. Uyo akatsvagwa kuti aite rimwe basa risina rinouraya future yake, rekuti anoswera ari mugumezi vakomana vasingamuoni akachidzisa mudhara asi kumuda. Vanofanirwa kukuona kuti vakurore vari panze. Iwe basa rako nderekugara mugumezi nemudhara asi kutombo kutarisa. Kuvanzwa kuti vanhu vakuone, but uchivanzwa kuti upenyu hwako uparare. Ari kuvanzwa kuti vanhu vasamuone, but iye mari macho haasi kudiwa. Yes. So kunzoko vanhu kana vachimunyaya vachitaura vanoti zvake ari pamangu wako nepalasi. Iye pachake ari mugumezi achikuda kusimudzingana. Uno munhu akaingeye upenyu hwangu huparara. So you can be a public hero, but private could be failure. Glory to God. Unogona kuvanzira vanhu kunzoko vakakucelebrata, but mukati uchizwa kuchema nekurwadziwa kuti yaisila. Mazuva ano tine generation yavafana vanonzi mambinga, mabosi nekudini. Shuwa pamberi pevanhu kupublic ari big ari boss. Private life ari mumba achiziva bheko dzaakaita nezvaakaita. Yes, Papa. Achichema. Yes, Papa. Vamwe vacho havachemberi. 40 years anenge atofa. Haabereka aiche mwana. Vanhu vachipinga boss haana life. Kuvanhu kuishasha. But
but life yake mugumezi. Vanhu vanoti vatora magumezi ekuwedzera pana David vakati takuda kutsvaga munhu wokushandisa. Haleluya. Muupenyu kana mweya wokushandiswa uri pauri unogona kusazviona nokuti dzimwe nguva vanokushandisa uri panzvimbo ineyombika mupalasi chaipo. Tine vanhu vatinoyemura nhasi vari kune dzimwe nzvimbo dzakakwirira mumusoro vari kuita basa rekushandiswa vasina zvavari nazvo but vanotyisa kuti vaona but life yake chaiyo haana chainacho but mucommunity musociety anenge achikunzi vari kupalasi vanhu vaisvika vachidiscasa nemusikana kunzi unomusere musikana vanonzi abishaki akatoenda kwaDavid chaiyo breakfast vanotorova ikoko azvekudya aipiwa but food chikafu haisi destiny yako. Vanotaura vanoti we don't live to eat but we eat to live. Yes, Papa. Ukaenda kunzvimbo mokuti unopiwa zvekudya zvakawanda zita rake future yako vari kukuabhusa. Pane mazuva anaigofamba nemwe murume so aitoti akapeta siku yekuenda outside the country kuti ndatotingatikitira we are flying together. Ndafamba naye nyika tatenderera nyika dzakawanda ndakazoti mukuru ini kukuperedza nechinoita basa ini handisipa basa vana vangu havadyengereki iye achienda kuborodhero ndichienda kuwadzana ndakaita mubvunzo ndiri munhodhu saka ndiri kuitei ramangwana rangu zvinoita rekurisa matiketi endege ndowaridza nokuti vana vangu ndozvakaita baba wenyu muupenyu. Ndakati mukuru this time kana makuenda kutsvaga rimwe boys ndada kumbosara ndichiitawo zvanofanirwa kuita. Mafoto maselfa akaitora mundege haadyiwe. Haana chaanopa family yako kana mubereki wako kumusha. Ona tiri business class, ona apa tiri pakati inyaya dzevafana vanhu vaamachuwa vakuda kuisa legacy vasati vakura vainyemura ozanine trip tukaenda nawo Kenya tukaenda kuEthiopia vaiti zvako yes fona mafoto zvako but ndega ndakazoti ndikayemurwa ndiri mundege handigari mundege ndikayemurwa ndiri mundege munyangu aitendege ndikayemurwa ndiri mundege mberi kwangu kumusvika hajetikatendege. I need to do something concerning my life. So kune zvimwe zvinhu zvakanaka straight zvisinaine life zvisinaine destiny yako zvakanaka straight. Musikana uyu paakandogara mupalasi vanhu vofunga vakadzi akomana zvake. Tine munhu wokuyemura nhasi asina kana one chaari kuita chelife yake. Uye ndingakwata noyaitakurwa nemazimota anenge achitengerwa hembe dzakanaka achidya hembe dzakanaka chikafu chakanaka achisimba. Abva ikoko ane hembe yakanaka anodzokera paanonocha. Haana panonzi pake asi vanhu vanozoti zvake. Kana akatengerwa zifoni vamunoyemura kuti zvake nefoni iyo anonorodza nayo mhuri yako haigari mufoni. Vabereki vako havadyi nefoni ombera uinayo. Life yakuda kuti uti iye shuwa ndova time yemunhu kunzi anoberekwa kunzi adzise munharaunda kutofawo zvake. Shuwa ndingaitike basa regumbeze ini magumbeze anofanirwa kudziisa vanhu kwete munhu. Asi kune mwana wevanhu varume havana kutsvaga vana vavo. They found a Shunammite girl. Hakuna kati andine mzukuru ndine mwana wakazati asibasa kushandiswa.
vese vanomabhiusa vanoprotecta mafamilies avo, vanomabhiusa mafamilies evamwe. Wai nokuti vamwe hasati dzakudonza mushe vanofarira zvisina basa. Tine vanhu vanorova vanhu kuti vapfekerwa doro pakutoita ngozi kumusha nekuti wakatekerwa sikati ukaropa munhu. That's an error. Life is more than beer. Mistake hiyo. Bali kana mwenye chino ukaputira munhu anozwa kuti vakatitekera sokunoa vanhu nasi. Vese unoona vachiabviswa vai havana zvimombe zvavanoitirwa. Havana vapedza kuabviswa ivo vanodzokera kumba kwaamai nababa vamuchengetwa. Akuabvisa akushandisa kana mikana yasimuka hauzotora iwewe unopinda hana dzake. Data nekuti vakayauza kutora unotaiwa mundaraunda akamboitawo zvelife yako. Mweya wokuitiswa uriko. Mweya wokuabviswa nekushandiswa uriko. Unoona mukomana anoita zvese chaasinaite chekuroora. Right. But message vanonokuyemura. Waenda neboyfriend kuDubai madzoka kwatete kuchaenda nini? Yes, Papa. Ikamibvunzo iproductive. Kuti dia next trip kuDubai mumira kana kwedu. Ngachike pamutongo waungona tete timugadzisa nyaya idzi. Yes, Papa. Nenega isi destiny. Yes, Papa. Vanhu vachikuyemura urimo abvishaki. Vaudze kuti hama dzangu zvamuri kuyemura ndiri ndiri pamba 1. Riboni iroro ririko. Usanobatikana mwanasikana. Riboni iroro ririko. Usanakirwe nezvinhu zvisina future. Zvisinakidza uchiyemurwa ita paunotaiwa. Hazvisizvo. Tarisa ramangwana rako nokuti mudhara waurikudziisa kawa is about to die. Haana kukutsvaga ndiye hamudanani uri kungomudziisa. Saka kana newe hauna chaunowana. Uiteki achifa iwe uchibuda mupalasi. Uri kusvika aifanirwa kukuroora akaroora kudhara. Unodzoka wagogo. Wakamboenda uri musikana. Tibatirei baba. Uri kumweyo. I thought of my father. Wechita vanhu. Wekuabvisa vanhu. Tine vanhu vekuti kusuccess yavo yaiva pakutsika vamwe vanhu. Ende vakatsikwa vacho vane zvavaitwa zvokuti vaifara vasiri kuona kuti tiri kutsikwa. Iyo munhu anoabvisa ari so cunning. Ane zvaanoongorora kuti unoda zvakati zvokuti ndikakuvaradza neizvozvo hautomboziva kuti kukushandisa. Unotonzwa unge uri pazvinhu zvenyu uri kuita zvinhu zvenyu ukabva uri kuita zvinhu zvake. Ini ndakakurira kumai nekumapurasi kwakafanana. Zvaita uri kumapurasi mushandi wake akachembera mwana wacho akapinda basa akambodya secret iyo. Munoshanda 5 generations papurazi 1. Muri kuzoziva kuti mwana wanhingi aibvekatisarisa mwana wacho yakubvisa fodya. Ubereka mwana wacho yakuita zvakati. Chaita kuti murarairwe mupere magenerations ese muri ipapo aikupa entertainment. Zvakati kuenda nezviguri kunofara weekend iripo. Hallelujah. My God. Saka wachiona kuti they miss varumbwiwa usinaiti. Why? Because vane zvavai shop vakasika town. Munhu ndiye town unotenga zvinhu oisa mushop market. Kungonyorwa mubhuku chete muchitora zvinhu. Unenge une zvikwereti zve6 months for 1 month. Unoshanda uri kuminus. But uri minus kudaro hauferenzana. Ufu unenge uripo. Nyama nouraya mombe muchikwereta muchipiwa. Munhu vairwa zvekuti unyazoona kunge unozoti pamurungu wedu. Ani akuita zvinhu zvake uchimubatsira kuimprova upenyu hwake. Paunochembera wadzipendeni wakuenda iye anenge achivakira vana vake nekuita zvinhu zvinotyisa.
Ngati kune mabasa ekuti atikuti mabasa yawa yakaita kushanda mapurazi. Uda kufira ipapo era. Amen. There is more in life than before Jesus. Robe kutanga. Hallelujah. Kufira pe kutangira no mistake. Bali banotangiwa. Bali kufira ipapo. Amen. Itimari panatsika pano. Bali zvatotanga kuita. Asinoda kumidendese mberi. Hallelujah. Musikana akatsvagwa nevanhu vasiri kumuda, but vatoronga plan singasina kutsvaga vana vavo. No spirit iri muri vanhu vanoabhusa vanhu. Vanoziva kuti zvinhu zvakaipa, saka havatendere hama dzavo nevana vavo. Vanotsvaga vana vevamwe vanhu. Ngati hakuna muridzi weNightclub anonotudza hama dzake vasikana vari kumusha. Uyaenda kuNightclub, uyaenda zvipfiyo zvepabhora. Anozva kuti tinovawana. Vana vawana vasina basa. Kuzotsigira program dzenezi. Saka tinofanira kuita break out from that system. Unozwa kuti loss. Unozwa kuti vadorarama sei. We are prophesy baba. Vanoraramika sei kana ndasiya zvinezvi. Nokuti mafevha ese andaitirwa. Ukaisa life yako muvanhu, sure unaweza kuona kuti zvinoitika. Ukaisa kuna Mwari, anoshamisa. Sika yake Mwari ndekuita zvinoshamisa. Chaari kuboda vanhu vanomutenda kuti anozvigona. Ukazembera pavanhu unotozwa sekunge vakasunduka unapaunoenda. Ati vakasunduka ezvonhu kudenga kuina Mwari. Ruoko rwakanaka kupfuta. Pane zvimwe zvataita nevamwe vanhu vanobva vasunduruka. Hakuna kwanoenda tatobva zvinatiri mapila. Vanhu vakabva ukasawina Mwari. Vanoshama kuti kwari kusimuka vatakabva. Hallelujah. Zviri nani vanhu vaendesa wina Mwari. Kuti Mwari aende usane vanhu. Thank you papa. Ukazembera pamunhu, munhu anobhuruka. Munhu anochinja moyo. Amen. Munhu anofa. Asi kana ari Mwari, anogara musingaperi. Vana abuse vanotsvaga environment yekuti uvara yedu. Abishagi akasikagare kumachonyo kupalasi. Unoita rombe rekupalasi. Unoita denzi rekupalasi. Rekuti wamuda uchitenderera mumaraini sora, unoda kuti kuyemura. Uri rombe riko. Vanhu vachiona Abishagi achifamba so, vanongoti zvavo mafesitele. Gamba hadiwe. Vanhu vepanza havasi kuziva kuti munhu asi kudiwa. Iye ndiye anoziva ega kuti munomangira handidiwe ndiri pabasa. Ndiri kutoshandiswa ndiri munhu. Havana kumutsvagira zvakaipa, vakamutsvagira a place na king. Zvokuti ega akanzwa kuti I've arrived. Yet time yakawestwa. David achifa, iye anotozona kuti handina kana murume, handina kana mwana. Nguva yangu yapera. Hakuna achandichoka achandiona. But ndakandigere namambo. Hallelujah. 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 Weya wekwaabhuswa. Tinouramba nezita raJesu. Weya wekushandiswa. Tinouramba nezita raJesu. Mwari ngavakuwanire nyasha. Spirit yeabuse inegere kubata vana vako. Kwete vake akaona mwana wao bado kuona potential customer
haana mwenye kurwadziwa kuti mwana anonzwa kuti ndo vanhu vangwa. Yes, Papa. We are living dangerous times. Iye akuzvitoka dhanai pasi kuti zvinhu zvakutora zvimadhiragisi anotomudza kuti aiwa ndine vanhu vanotenga. Anani vamwe vanhu hama dzake hadzipe haadi anorwadziwa. Muridzi webhawa akauya akazoona wake mwana ari mubhawa muno asikana vayo anorwadziwa. Angatoti vanhu batai mwana dzokikuba kuitei mwana asi akaona mwana vanai vamwana vari mwana zokuti ndinofaya. Vanhu vakaoma mwoyo kusvika pakudaro. Yes, Papa. Vanoitirwa zvakanaka nematambudziko avo. Vanoitirwa zvakanaka nekuyambisa upenyu hwavana vamwe vanhu. Spiriti yakabata musikana izabhishaki akauya kuzongodziisa munogara. Hadiwo hapana patanzwa kuti David kutotsvagwa akatotsvagwa nevamwe vanhu kwete naDavid. Munosari kune vanhu vari murelationship kwete kuti vanodana nemunhu wavainaye but vakadiwa nemunhu anowirirana nevanhu nemunhu iye. Vazonomuti kuda nomutsvagira mukadzi munhu ari kumiri vanozotakwanira mukadzi kuno kuda kuti iye hasini ada mukadzi uyu adiwa nehama. So vanhu vanopinda murelationship kwete nekuti vanodanana but nokuti ari kuda munhu anodiwa nehama. Relationships iwayo ariko and ari dangerous. Munhu anenge achiitira vanhu kwete kuda. Mari munofanira kunge mune rudo rwokuda munhu but nyaya ndeyekuti rudo rwavo sipo akaita rwokuita kutambidzwa uchida munhu uyo ari right. Abuse. David haana kuti mutsvagirewo musikana. Vanhu vovaita decision vanogara naye kuti mambo kutorwawo kwanyanya hatienda kuramba tichiwedzera magumbezi kune musikana watawana kwete imwe muyayo musikana chaiyo. Toda tapota achida tiborarawo pasaita uchinzwa ikuziya ko hwake upenyu ko ramangwana rake havana basa nazvo. Why? Because haasi mwana wako. The spirit of Abishag it only abuse. Unoitiswa zvinhu nevanhu zvisinei nelife yako. Vachinoita kuti unonoke kuona kuti uri kuitiswa vanoti mabhenefiti zvishoma twaanokupa vanokuvhara meso nekukubraiba netumwe twaunononge turi right twavanenge vachikuitira. Amen. Ndakuzanyasha mwana mugadzirwa akabvunzwa kubvunza kuti chii chaunoshaya pano ingoti kubata zvakanaka kuti vaunodya pano kuwacha unowacha pano unotanga kunzwa mabenefits. Saka mabenefits iwaya arongerwa kuti ufe uri gadhena ipapo. Ukangotonda kumbonyora kuchikoro ndimbokaisona kuti aiwa uri kushayei. Kana zvanetsechi kana takuenda kunze ndinaba munini wangu futi kuruwa vanoda kuti mukomana tokuendesa ikoko unoita garden boy wedzinza. Dzinza ravo richisumuka wakushandira renyu harina pari kuenda. Ende zvikaifunga mushi unopedzera wakunotora futi muzukuru wako kuti vanhu ndoshandira ruda mwe kufuti. Nati ipapo hapana era iri pakuzofa uchiita izvozvo. Nokuti life ine paunotangira. Hatitangiri kumusoro tunotangira kumazasi. But kufira kwekutangira riramba ndimoniro. Amen. Tanga uchigara kana muwani room but kuzochira imomo life ngaiimprove ukazvioneka kuti unonatooa imobatsirwawo nevamwe pane zvimwe takurwa kuenda sei zvinopa stage yekuti newewo waakubatsirawo waakutakurawo. Nditanga kushumira zvakakakurumirirwa hembe nemushamwari yakuzo zvinoitika izvo mwari vanewe shoko riripo estage yekuti chekupfeka hapana but vainewe istage but kusvika pakuzoramba uchikuita izvozvo imiseke inofanira kuzosvikawo nguva yekuti newo
heavy much. Iwe waimbokuona. Kufira panzvimbo yekutangira era pane pashanda spirit yeabuse. Abishagi akatsvakwa nomumwe musikana weitotaura zvanga anoenda kupalasi gamba kusindidiwa kushandiswa. Uri kunodiko kwa King David zvanzi anouya kugara mugumbeze kuti mambo vadziwe. Mambo vatokura vachembera zvokuti is about to die, but vada kuti kukufa kwavo vauraye futi destiny yavo. Unobuda kupalasi usina kuroorwa wakachembera vanhu vachitoti koomorudii imomo vakanodzisa mukuru. Tine vanhu vari under that spell, under that spirit. Yekuabhuswa. Zvonondirida sashumirwa vakasavhurwa meso. Vane vari mucomfort zone yeabhusiyo. Sisi pana pamunokona kugere unototi kapana zvese zviri pana don't worry sisi, don't worry sisi. Uri sisi mistake kuita sisi nopekutakira nokuti ukatozobvunza vamwe vacho vakunoshandira vakatomboshandirawo vanhu futi shandiraruura takavabvisa ipapo chii vakava nedifferent mindset kuti vaiva vasiyana basa. Ndara ndoziva so anembari Westgate ndaimbokukura one day saka ndinoziva kuti ini ndaimbotakura masaga kumasasa kwanemwe kampani ane zimba raakasimudza so kuseri kweembasi yamerika kuWestgate inotapo story so ndaitosumudza masaga but mukusumudza masaga munobviwa ndepekutangira. Ndine vandotoziva anozvishoesha kumaogoro vanopinda kusaita so akanga futi double story angari wingi aitakura city airport achirova door but ane plan yelife From kuita wingi kuri right but kufa uri wingi nokuti muupenyu pane zvinomanikidza zvekuti hausina sarudzo yebasa but kusarudza breakthrough uri pabasa iko zvinoita pane starting point. 2006 panakatanga street preaching ndaenda mutauni netsoka zvinoita panombofambwa panotofambika but zoramba uchifamba manje pekutangira pasina kufira hama dzangu kudenga kuna Mwari nenyasha. Mwari anoita zvekuti unoshaya kuti zvikasashamisa asi Mwari hazvitsanangurike kuti anozvikonekta sei kuti zvinhu zvikonei. Chiri kutiwa chete vanhu vanotenda Mwari. Mukuru akati pasiteni bhorote ukroyo ndaikake ndikurota unaidara bhorote nemwana wako wanosikana ozonzi ande bhorote ukroyo kusarudzai paarea panopapava kweipai uchitobva ipapo tienda kuofisi kumalora unotonyora madocument wotobuda muofisi unoone matitle deeds pasina mari yako yavabvisa ari Mwari akufunga kukuelevheta kudaro. Pane zvinoitwa navanhu zvekuti mune mutikotarisana mumba kuti ishuwe matukurota ishuwe pane vakuti nobvusina madhokumenti acho modzongomboisa masa woerenga wega uri mukwe takatosenga kudenga kuna Mwari anoita izvozvo. Nyasha idzodzo dzadzexperience dzasangana nadzo. I just love upon a bit of testimony. Don't want to zvinoitika kuBhayibheri chete. Aiwa realize zvinoitika. Bhayibheri inotoraramika. Mweya wekuabhuswa ukauya uchingoti ndiri abuse unofungidzira unokasika kutiza. Pane zvakanaka zvinorongwa. Moses akatorwa akaubva kupalasi akatanga kudya zvakanaka upenyu
mzukuru na pano mzukuru. Iya si mzukuru wacho. Pachida kuuraiwa kwete iye destiny yake. Wai nokuti vamwe vese vaiberekwa vaiurawa. Mozisi haana. Si asina kuurawa, vaida kuuraya destiny. Nokuti kurarama usina destiny nekufa zvakafanana. Savakati musaurayo, uyai mumupe chikafu agare mupalasa. Akanga kuti hama dziri munhamo, akanga kubudisa hama dzake. Saka Bhaibheri rakazoti by faith when he grew up. Nobanga notsvaiwa chikafu chakanaka achibhadharika nekushurayiwa destiny yangu. Amen. Zvinhu izvozvo mwanasikana. Kana akakugochera huku akadini, asi kukuroora azvibhadhare. Kuchera huku. Kunodya nemuno usina mafuta nemurume wako kuri right. Pane kugocha for chicken nemunhasiri wako. Azviti. Vane mazita anofamba vachizotaura kavana. Kune zita rinonzi painkiller. Vanhu vese vanoabhuswa vane mazita. Rimwe rero rakushandiswa rinonzi painkiller. Zvozvo zvaanenge akutiudza isusu ane isu manje kuona wacho. Kuti anochi painkiller changu. Kulinganisana namagamu noti painkillers. Zvinongobvisa marwadzo. Mwana wamwe vanhu anotonzi painkiller. Batsirei baba. Zita rekushandiswa. Iye achinofunga kuti chivi chake chichazodii. Gama wakatorerwa chivi dongo wakuya zita rinonzi painkiller. Kuri pain kudaro. Kune zvaunoitirwa zvakanaka. Muabuse kune mazita arida. Mune tumafevha tunoitirwa munhu asiri kudiwa. Professor. Anodiwa haitirwa izvozvo. Asikadiwe anoitirwa zvokuti asaone kuti hadiwe. Professor ibaba. Zvaunotomudza kuti munhu akude anokurambira because pane zvakanaka zviri kuitika. Profita ibaba tautaura nezvayo zuri. Abishagi wakaiswa mukumbezi rina king zvokuti ari close to the king but haana relationship na king. Unenge uri mumotikari momo isiri yako. Wakati uzodya hwindo uchienda kuleki wadzoka kuenda kuba kwedu. Vanokuona vane zvavanoyemura but paunozouya uchisiwa kumba kwenyu unozoti handina chandinacho. Mweya yangu akuabhuswa. Vane mazita avanokupa ndio painkiller wangu. Rimwe zita racho time pusher. Master evani waya. Iye muridzi azviziva because akati Rose. But rake chairo kwakushandiswa anonzi time pusher. Avakuudze vanoudza isusu. Saina ndikuudze manje ndikutipe. Rako ripachitupa siro rakushandisa komana. Unonzi time pusher. Mweya ukukuabhusa. Kune zita iro pamusoro peleza. Iwe azvizive. Abishagi muparasi maomu kune vanhu varikutokuyemura vachichokwadi chiripo. You are wasting your life for nothing. David achazofa wamudziisa uchadzingwa parasimo. Uchabuda uri gogo wakaenda uri musikana. Unacharora gogo ivavo. Wakutofa usina kuroorwa nokuti wakagoenda kwamambo. Tasendera. Hakuna chakuroora. Nokuti pamwe waste life. Wakaiwesta uri muzvizvinovaraidza. Chipinda ndego chidii uchiwesta nguva life. Vanhu vaiva kusiya manje wakuruka mundege kuenda kuDubai kunogocha. Wochidzokera kumaraini kwenyu wochiona kuti handina zvandakaita. Ndakashandiswa. Ndakavadziisa. Zvine mabenefits. Saka munhu kwamuudza kudiwa. Osa munhu anochengeta huku anofidha huku. Huku ukaiudza kuti ari kukufidha iwe atazokudyai. Dzoswa kuti kunyera. Munhu anofidha huku plani yake
Asikuti wakawanda. Tile wa iPhone avitu wakawanda. Zaidi wa type yetu. iPhone unaona kuzimu wanayo. Bana mambo usiku dana. Bible that the king knew a lot. Ipo tuna benefits esa kutengwa ni zubiko wasa basai. Ofuzo ni wakulu tunurura na hivi. Yes. Makora kufamba ngwenda. Yani nachozi watu ngwanu za hata kusha. Not the rose. Yeah, time pusher. Pain killer. Petronella pusher. Abuse. You know when it's too much favors. Shida yuko kwa mchumba kwa maana itaka kabisa kuita kwa sababu baba wale kilenyu wa unaimba. Maitiswa. Manwa. Pia. Kana kuna destiny ya mwana. Pia tena. Sina kuna mtoto katika doro. Alichumi cha achaika. Hapo wale wanaomtekera doro. Anzo mbona shoka. Takani chikao kitaitwa. Sema dole. You must learn. Kumosikoila na leni. Ile kilikuwa surprise kwa boyfriend. Mwana wako hapo ndio pizza. Hata na kuiona kwa mkomana. Baba mnawatengelea na wao pizza. Kwa nini wanasema kwa maana ndio pizza kupizza? Hapa haisi breakthrough. Wao kusema tunataka ndio kitu wana Sio zatofanya kitu kingi la wanasema bere. Mano shiki wane boyfriend. Hivi ni warume. Sikataka usipoilanzi mayangwa. Kuna wale ndio kuwaitira. Kuna wale wanakuja kutingira wakati wa mwana pete wao. Saudi kasatingira wako amena hapo. Antingi mwa kuna wale mtori ready. Ile kwa surprise asa kuruke huku. Put the chicken in, put it huku. Hapana zimeshamisa hii huku. Kuna neta nungunini ya huku. Baba. Ajira bito nesemi yako ni sati de baba. Moto mkochao. Mwana kile kwa bisu wa kukocha. Kukocha ngaje yenyana wana. Nokuti mwana abusa, vanotanga tunitoto. Mwana afuni kuti mwana kukocha. Chike. Kumbo vanoti wazindona. Ani sona tunenda simuka. Let us spoil your kids. Wanonuvara magepi ima abusa. Wewe wana abusa relationship. Kile kufunduka sina basa. So ashika kupata kwa mimi nyewe. Tena au tena hiyo program ni kwa kwako. Na hapana banga wewe utakumbusha wewe chini. Asina problem. Badini mzungua mwana kwa kufanya kupenda roho yake. Upi breakthrough unoshamisa. Kama ngoma na mtu ndio kutengera. Ano ndio yes. Sio kwa nini kabisa. Basheshe ndio spirit hiyo. Mwarati basi leo tubulike meso yetu tunakuona. Ili kwa yule ambao umekutangira. Pauli ukashitari sawenda zote hapa nimekutangira basi kufira. Amen. Hizo zinotora mbwa unatuchakanyasha kuna mali basi leo. Usaji wa kuzorora kubina comfort zone pa stage 1 hiyo life yako ile stage ya shika mtende what kuna hapa ni yakashamsi kwa kuona hata kufanya tena out kata bye Ndio nguru je kimatike sende ya wake busha ana zanita wana wangu
Mungu unaunganiza choro mafoto leta unati pakati banabuka ndege dzinozokera pandoroji kuna badi kumudisiya ndashanda ndatsvaga panonzi pangu nemhuri yangu zvimwe zvinhu zvatinoyemurana ilevhu rateetiri hazviye munhu hazvina nebasa rese unozvari ukazviunganidzira vanhu vasingazive ukangoti zive imbishana watochampion rukuita group 5 akutoita wakashefu haana zvaanoziva zvisakaripa vanenge atoriridha mudofenga zvinhu zvatinomonderana nekuyemurana zvinhu zvachazvina nebasa rese but inyaya yekuti tinenge tisina pfungwa dzekufunga pamusoro pefuture nedestiny iwapedza maitonyemura ungori kuitopia kwatisabva zvako yeti tichitatita zvitava izvo zvitese tinezara tipasemure waenda wadzoka zvawadzoka wakupesa kuti elite wafane munhu anwadoro kuti akanganwe nhamo unono ukangana rikapera edzoka elite hauna zvauri kuchita real answer ndijesu mabva ako aya ngaagone kuchema nekutsvaka mwari kuti mwari pekutangira pasi pekufira mweya waabvisvika uregere kubata vana vangu murume wangu neupenyu hwangu hatidi kuchembera tichiitiswa tisina chedu chatinoitawo nokumira sikukuendinamata unamato wako newangu ndewekuti mwari hatidi kuchembera tichiitiswa tisina chatinoitawo nasekuru vangu vakati vafa zvinhu zvada kugoyewa vanhu vakaramba kutambira kana chinhwani kubva kuhembe dzadzisingaite puropati yacho haiite vanhu vachitoda kugoya zvinhu zvemunhu vanhu vakati musagovera sai unoziva kuti vanhu vanogovira nhaka nasekuru vangu vakati zvakugoya vanhu vakati rasai hakuna ida zvinhu izvozvo life yakaita waste kwakwecho mushana haana kana chinhu kana sokisi nemunhu angati kupewa sokisi hakuna life yakawaste pakudoro chikapa chinakuidzwa chidii asina chaari kuita mulife kune entertainment inokuvhara unoregere kuva neempowerment to do things in life. I want us to pray. The spirit of Abishai, I reject it. Let us begin to pray. Baba nina mata. The spirit of Abishai, the spirit of abuse, the spirit of Abishai, the spirit of abuse, the prayer let your words stop, let the word be stopped. The word of the direction, every negative voice, every negative plan, I reject it, I reject it. In the name of Jesus, in the name of Jesus, spirit of abuse, I reject you. Spirit of abuse, I reject you. Oh God, like this man there, let's see Galatians, let's see Galatians. Spirit of abuse, wherever we is.
Iscariot. He was used. Pharisee. Wakatengesa Jesu. Iye adzokera kuchechi. Nemara indatengesa murumba asina mhaka. Vakamurijekta. Akakanda mari kutemberekana nozviuraya. Akaabhuswa kusvika akomita suicide. Mweya waabhuse kune linki nesuicide. Unosvika paunoona kuti zvanyanya hapana chekuraramira. Judhasi wakashandiswa. Akapiwa mari shoma akatengesa Jesu. Iye ndokubva anozviuraya. MaPharisees vahwina zvavanoda. Judhasi anodza mai. Yeti ndiye ashandiswa. Mwari watiwanire nyasha. Tiregere kubata pavana vedu. Tiregere kubata muupenyu hwedu. Mwari ativhurire mikana yekutangira pasi pekufira. Jesu atipfuudze mberi. Thank you, Father. Thank you for speaking to us tonight. We give you glory, we give you praise. Spirit of abuse, we reject you. In the mighty name of Jesus. Amen. God bless you.